Scripture reading this morning is coming from the book of 2 Samuel chapter 16. 2 Samuel chapter 16. 2 Samuel chapter 16. Ivan Manire, a blessed morning to you. God bless you. Thank you so much for tuning in. My precious Mugabe, you're welcome. A good morning to you. God bless you. 2 Samuel chapter 16. 2 Samuel chapter 16 from verse 1. When David had gone a short distance beyond the summit, there was Ziba, the steward of Mephibosheth, waiting to meet him. He had a string of donkeys saddled and loaded with 200 loaves, 100 cakes of raisins, and 100 cakes of figs, and a skin of wine. The king asked Ziba, "Why have you brought these?" Ziba answered, "The donkeys are for the king's household to ride on, the bread and the fruit for the men to eat. The wine is to refresh those who have become exhausted in the desert." Then the king asked him, When is your master's grandson?" Ziba answered him, "He is staying in Jerusalem, because he thinks, today the house of Israel will be back to my grandfather's kingdom." Then the king said to Ziba, "All that belongeth to Mephibosheth is now yours." "I humbly bow," said Ziba. "May I find favor in the eyes of the Lord my king." Mfundisi wangu baba musimwa makadi yenyu pakadi iko pa Johannesburg. I hope I find you well. May the good Lord bless you. Yakadi iko muri yenyu. Mwari wakitiri nyasha zvikuru. Thank you so much for tuning in. Nyaya ndinayo mangwanani ano ine chekuita ne opportunity kana kuti mukana. Pano ndine murume unonzi Ziba, angari a servant or angaitwa mushandi kuna Mephibosheth. Mephibosheth paakatorwa ku Lodiba wakauya akagara mpalace na King David, and Ziba was serving him. But on this text now tinoona kuti King David vari kurivesa zvavanga vaitira Mephibosheth. Vari kuti kuna Ziba, all that belonged to Mephibosheth is now yours. Sei pfuma, sei zvanga zvaitirwa Mephibosheth zvakariveswa. Sungano yanga iripo yakaitwa pakati pa David na Jonathan ndeye kuti kana David ava muutongi azorangarirawo vemba veukama vekwaSaul kana kuti vekwa Jonathan. David wakaita saizvozvo, but pakazova nebetrayal, pakazova nekuti David ari kutiza kubva muJerusalem nekuda kwokuti mwana wake angaita anonzi Absalom. So he was running away from Jerusalem. Ziba ndokubva atevera, Mephibosheth ndokubva aregedza. Ziba une chaakaziva sina kuzikana na Mephibosheth. Ziba une kunzwisisa nekuziva kuti King David, he was chosen by God. Ari kuziva kuti Absalom waita sekufunga kwake, haana nyasha dzekutungamirira vana veIsraeri, haana kuzodzwa mafuta eutungamiriri, asi kuti ndozvaafunga akada to take over the throne of his father. So Ziba unonzwisisa kuti zvekwaMwari handi zvemitsimba, ndezvenyasha, ndezvekuzodzwa, ndezvecalling, ndezvekudanwa. So ari kutevera the one anointed, ari kutevera King David, although David ari kuita run away from his own son Absalom. But Ziba unoziva kuti although he is running away, he remains the king of Israel. Saying that, nditaure pamusoro pechinhu chinonzi opportunity. Regai ndiende nemi cross pa Calvary. Paiva nembavha mbiri dzaivapo. Jesu ndokubva ataura kune imwe mbavha kuti ndichange ndiinewe kuparadiso. Opportunity yekuwana paradiso, opportunity yekuti mbavha inzi naJesu ndiri kuenda newe kuparadiso, yakawanikwa pa cross. But pa cross pane a picture of pain. Pa cross pane marwadzo. Jesu akarovererwa, zvipikiri zviri mumaoko, abayiwe parutivi, minzwa iri mumusoro. Vanhu vari kutaura zvavanoda against him. But imwe yembavha ndo yakati, "Ishe, kana maakuuya muumambo hwenyu mundirangarirewo." Zvoreva kuti mbavha iyi yakagona kuona ushe, yakagona kuona
nyasha yakagona kuona ushe hwaKristu Jesu even during the time of pain. Panguva yekuti vanhu vari kumutreata bed, vanhu vari kuita zvavanoda naye, kune akangoziva kuti nyangwe vachiita zvavari kuita, he remains Christ, the anointed one of God. Ndiye ane access yedenga, ndiye anogona kundinunura nekundirwira. So mbavha yakaona the king in Jesus whilst he was being crucified. Jesu mukurovererwa kwake kuna akaona ushe, kuna akaona the ability yekuti anogona kuwaniswa denga nemunhu waari kurovererwa naye pasame level. Hama dzangu regai nditaure chinichi. Muzvinhu zvemweya, muzvinhu zviri spiritual, panotodhimanda meso emweya kuti ugone kuona zviri kuitwa naMwari, ugone kuona kubata kwaMwari, nekuti nedzimwe nguva pane pazvinoita sekunge Mwari haasisipo nekuda kwekuti zvinhu hazvisi kufamba the way yawaitarisira. Yet Mwari vanenge varipo. Pane pazvinoita sekunge simba raMwari hapasisina. But muri kuona here kuti mbavha iri pamuchinjikwa iri kugona kunotisa kuti nyangwe murume itarovererwa pamwe chete tiri pa same sentence, asi nhau dzedu dzakasiyana, nyasha dzedu dzakasiyana. Pane nguva yekuti Mwari unounza help mulife mako, but inouya sekunge haisi help kana kuti ndiyo rutofanirwa kuhelpa help yauya mulife mako. Ndiri kuti kudii? Mukatarisa life yemukadzi unonzi Ruth. Ruth paanotera amwene vake Naomi, anotaura mazwi ekuti handikusiyei, pamunofira ndo pandinofira, Mwari wenyu achava Mwari wangu. Chii chaonekwa naRuth chinoita kuti admire the God of Naomi? Nokuti with natural or carnal understanding, ukatarisa pana Naomi, ane pain, ane ma challenges akangofanana, zvichida ake atori even worse. Nokuti Naomi saamwene vanga vafirwa nemurume wavo uye nevanakomana vavo Malon and Chilo, kuda kuti vane nhamo nhatu dzavakatarisana nadzo. Then Ruth afirwa nemurume wake Malon, but anotaurisa kuna mai amwene oti Mwari wenyu achava Mwari wangu. Mwari werudzi waari kuona ane munhu ari kutambudzika nekunetseka kwakadaro. Shumirai mukamba, a blessed morning to you. Reynard Emmanuel Ziriseko man, long time, may the good Lord bless you. I'm so happy to see you online. Thank you so much. So Ruth paari kuteera Naomi achiti Mwari wenyu achava Mwari wangu, kuda kuti it's not an ordinary statement. Kusi kutaura kuri ordinary. Why? Nokuti hapana chaunogona kuadmire ukatarisa mukadzi anonzi Naomi, afirwa nemurume, afirwa nevana vake. Ruth paari kutevera ari kuti pamuchafira ndo pandinofira, Mwari wenyu achava Mwari wangu. Chinopa opa kudzokera natural understanding, maonero ake naturally anonyatsoona kuti munhu uyu watiri kutevera anenge atoone case, afirwa nemurume, afirwa nevana, mupoteri zeforeigner, akatizawo nzara akauya kuno kuMoab. There is no need for me to continue to follow him. Ndofunga akatarisa akaona kuti munhu yakura achembera pasina kana potential yekuti agone kutiberekera varume vangati rooresa. There is no need to keep on following this kind of a person. Yet somebody in the name of Ruth ndiye anoti Mwari wenyu achava Mwari wangu. The end of the story, Ruth akaroorwa zvakare kuBethlehem, akaroorwa naBoaz. Life yake ikapfuurira mberi iri muropafadzo, but atevera chinhu chisingatarisike sekunge chingamuconnecte kublessing or kufavor. Pane nguva, pane mukana unogona kuvapo wezvakanaka, but usingazvipresente semukana wakanaka, unoita sekunge ichallenge kana kuti dambudziko. John chapter 4, mukadzi weSamaria patsime anokumbirwa mvura naJesu, anoramba. Jesu obva amuti, dai waiziva ari kutaura newe, iwe ndiwo waitokumbira kuti akupe mvura mhenyu. Zvoreva kuti nyangwe Jesu anga ari thirsty achikumbira mvura to the Samaritan woman, it was also an opportunity. Dai mukadzi weSamaria aiva nemeso eMweya ekuona kuti ari kundikumbira mvura ane zviri nani kudarika inini. Saka Jesu anova Messiah, anova Savior,
anosvika pastage yekuti anoita sekunge ari kuda kutosevhwa, anoita sekunge ndiye ari kutokumbira rubatsiro kubva kwauri, asi iye ari mubatsiri akauya kuzobatsira iwe. Ndiri kuti kudii? Kune maopportunities mulife, kune nguva nemikana inozvipresenta pamberi pedu sekunge haisi mikana kana nguva yakanaka, inouya sekunge idambudziko zvokuti at the end of the day you can kick away that opportunity uchitoenda kuprayer uchiti Mwari ndiwanisewo mukana, Mwari ndiwanirewo nyasha. Oh, my brother Simba is saying network is bad, picture quality is bad, can't hear. Okay, I don't know, maybe it's from his side, he's in Mpumalanga. And this is so that I'll continue. So that I'll continue because picture quality is bad. He's in Mpumalanga, so maybe network from his side. But to others, just let me know so that I'll continue. Let me know so that I'll continue. All right, Maichi Guidi from Thailand, she's saying it is all right. Sister Evangelist Gatawa from Kuwait, she's saying it's all right. Maichi Jojonya Utore from Polokwane, she's saying it's all right. Okay, thank you guys, thank you so much. Maimuko Habibi, she's saying it's all right. God bless you, thank you. So, kune opportunity in life inozvipresenta sekunga iso opportunity yakanaka panotodimanda ma spiritual eyes, meso eMweya ekuti ugone kuona kuti this is an opportunity yakandinakira. Ziba paari kutevera King David ane kunzwisisa nekuziva kuri maari kuti murume unyangwe adzingwa kana kuti ari kutiza hondo mwana wake, chiripo ndechekuti he is still the king and he is still anointed, achine authority and power. He is a king ari mujango, yet kuna umwe king azvigadza ari mupalace, but azvigadza ega haana the anointing of the grace to rule the people of Israel. Saka pano haasi kubatwa meso ni palace, haasi kubatwa meso nevanhu vari kuita run behind Absalom. Uri kunzwisisa kuti David is the king anointed by God. So I need to follow this man even in jango musango regai ndimutevera nokuti ndiye mambo wakagadzwa naMwari. Minister Goveya, God bless you. Colin Nimba, God bless you. Sa Bible unoti wakatevera aine chingwa, akatevera aine ma cake figs, akatevera aine wine. Ndokubva anopa King David musango. Auya kuzopa chipo, auya kuzosupporta a man asiri ku attract much support from people, from other people. Kureva kuti pane zvaona zvisiri kuonekwa nevazhinji. So paanosvika musango pachikomo, Bible unoti when King David had gone beyond a hill, Ziba ndopa akasvika pachikomo. Asvika pachikomo ichocho akabva aburitsa chingwa, akaburitsa newine yake nema cake figs. Ndokubva azvipresenta kuna mambo. Mambo vawana zvinhu zvazvireceiver, vakamboita mubvunzo wekuti ko Mephibosheth aripi. Sei mambo vari kubvunza nhau ya Mephibosheth pari kuti vanyanyo discussa nemunhu auya kuzovapa zvinhu. Inhau yekuti Mephibosheth wakaitirwa nyasha dzakakura zvekuti mambo vaitarisira kuti uyu ndiye achamira neni when things are not okay. Ndaitarisira kuti Mephibosheth uchava close to me nekuda kwezvizhinji zvandakamuitira muupenyu hwake. I'm sure in life vazhinji we've experienced that. Kuti tine vanhu vataitarisira kumira nesu nekuda kwekuti tine zvatakaitawo muupenyu hwavo zvekuti hazvaigona kuti vatikangane when things are not okay with us. Tine vanhu vatinofungidzira kuti vatinotarisira kuti avachamira nesu nekuda kwekuti tine kwatakabva, tine nhororondo, tine kudyidzana, tine kuwirirana kwatakaita. But to tell you the truth, munhu panoti munhu ndo panoita kuti uzoziva kuti there are times ekuti vaunotarisira handiwo vanogona kuzomira newe. I've seen people vanobatsirwa neshamwari more than their family members. I've seen people vanobatsirwa muma challenges neshamwari nemadzisawira more than their family members.
yeti munguva yekuti zvinhu zvaifambawo zvakanaka ane zvizhinji zvaakaita kumhuri yekwake, ane zvinji zvaakaita kurudzi rwekwake, but iye pazvakatanga kusafamba zvakanaka verudzi rwekwake vakasuduruka. Only strangers came to rescue munhu iyeyo. Reality life. Pane nguva yekuti uneva unotarisira kuti kana zvadai ninga anofanira kundirangarira nekuda kwekuti takambofamba takadai tikaitirana zvakati nguva yezvakati pazvairema. Uzapane pamwe pekuti paying back iri kuitwa nevanhu muupenyu hwako inokurwadza kusvika paextend yekuti unoshaya kuti konai sei vanhu vakundibhadhara nenzira iyi kana ndakambovaitira zvakanaka zvakadai. Pane nguva yekuti unonzwa sekunge wakaabuswa, wakashandiswa. Why? Nekuti panguva yekutambudzika kwako nekunetseka kwako, people will separate themselves from you. But when things were okay, waiva a good heart towards others. So David chiri kuita kuti abvunze kuti Mephibosheth aripi, anoziva kuti murume uyu ndindakamufunga, ndakafunga nezvake. 2 Samuel chapter 9, David anoti ariko here wemba yaSauro, kureva kuti iye mukomana haasiri akafunga, haana kuya kuzochetera kana kunyengetedza King David, but mambo vari mupalace vachidya zvakanaka, vakashayiwa hope nekuda kwaMephibosheth, vakati ariko here dai munomutora. Mephibosheth wauya by grace nenyasha dzekuti warangarirwa, but vakamurangarira kana vaakudzingirirwa, vaakumhanya, vaakutiza hondo, Mephibosheth haagone kujoina. Anobva ava nepfungwawo dzekuti ndaakufungawo manje kuti umambo hwababa vangu, umambo hwasekuru vangu Sauro hwakudzorerwa kwandiri. Ariko kuLodhiba hakuna chaaifunga. Ava mupalasi adya aguta. Mambo David vabuda mupalasi, pane kuiri kuitwa naAbsalom. Uyu anosara akagara, haajoine munhu akamurwira akamubatsira akamutora kuLodhiba. Anonzwa kuti now I'm settled. Now I can think. Zvanzi pano naZibha, he thinks that umambo hwakudzorerwa kwavari, kureva kuti asvika musituation yekuti ane zvaakufungawo nekuronga, haachada kufamba nepfungwa yamambo, ane mafungiro aakuita. Pane nguva yatinoti tauya kuna Mwari, we surrender everything to him. But kana zvinhu zvafamba zvakanaka, zvimwe taakumeka madecisions tiriso, we now think. Bible rinoti your mind must be renewed by the word. Pfungwa dzenyu ngadzivandudzwe neevhangeri. Zvoreva kuti wauya kuna Mwari, you surrender your thinking to the mind of Christ. But pano nokuti zvinhu right, ane zvimwe zvaakufungawo. Zvinhu zvichiri kunetsa, waigona kuita busy nekuda kutsvaka Mwari nekunyengetera nekutsvaka Mwari. But zvinhu zvafamba zvakanaka, unenge waakufunga pamusoro pemabusiness ako nezvinhu zvako to an extent yekuti you become busy because you are now blessed. Usiri blessed, waiwana nguva, zvinhu zvichiri kurema nekunetsa, hawaitadza kunyengetera, hawaitadza kupfugama, hawaitadza kuchema nekunamata kuna Mwari. But when things become okay, you relax as Mephibosheth. Unozorora saMephibosheth. Unonzwa kuti ndine zvimwe zvandaakufungawo. Iya David yekuti ari kutiza, ari kubuda muno muJerusarema ndeimwe. So he remained in Jerusalem. Zibha ndokubva atevera. So kare zvaindinetsa kuti sei mambo vakafunga kutora zvese zvina Mephibosheth kuti zvipiwe kuna Zibha. Yet isungano yavanga vakaita naJonathan. Sungano ya David naJonathan iri kukundwa kana kuti iri kubitwa nezvaitwa naZibha. Zvii zvaitwa naZibha zviri outstanding, zvinokonzera kuriveswa kwesungano, zvinokonzera kuriveswa kweblessing yangapiwa Mephibosheth. Iyi imystery ye the New Testament church. Iyi imystery, chinhu chakavanzika pamusoro pebasa rakaitwa paCalvary naKristu Jesu. David asvika pachikomo, saJesu mwanakomana waDhavhidha aenda pachikomo cheCalvary. Ipapo ndopaari kutipa denga nekuti ropa nemvura zvakaerera. Aripo Jesu pamuchinjikwa, ndopaari kuunza exchange yevanga vakaraswa, vakatsikirirwa, rejected people,
vakatenda maari, ndo pavakuwana ushe hwaMwari. So David ari pachikomo, Zibha anotevera. Zvakatakurwa naZibha zvaakauya nazvo, zvanzi wakauya aine bread, chingwa, akauya aine wine. That's a shadow picture of the body of Christ, muviri washe. Asvika pachikomo aine chingwa newine. Tikaenda pachikomo cheCalvary, aripo iye Jesu ari kutifira, muviri wake ndo chingwa, wine ndo ropa rake. Saka Zibha pauya pachikomo, mutende auya paCalvary, ari kuti ini andaigona kuwana favor kusvika ndatevera pano pachikomo ndiine chingwa ndiine wine. Kureva kuti nhau yakaitwa paCalvary inhau yakaunza a law of exchange, kuti vari rejected, vasingagone kugamuchirwa nekutarisirwa, vawane mukana neopportunity yekugamuchirwa uye nekupiwa favor. Saka makaona kuti paCalvary pane exchange yakaitwa, kuti mbavha yanga iri meant for hell yakabviswa munzira yegehena, ikanzi surely I'll be with you in paradise. Opportunity yezvakanakisa inogona kuuya iine kademand kezvaunofanirwa kuita. saZibha haana kungotevera, asi akatevera as a helping hand to the king who was running away. Ari kutevera aine pfungwa yekuti ndiri kundobatsira. Gamba kupera kwenyaya ndiye akabatsirwa. Mephibosheth wasala muJerusarema haana chaari kuziva kuti kuna Zibha atevera, ende kune law of exchange yaitika ikoko. Mambo vari pachikomo, King David, vakabva vataura shoko rekuti whatever changa chiri chaMephibosheth. Then the king said to Zibha, all that belonged to Mephibosheth is now yours. Sister Nyasha Ndiovo, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Mukoma Benji Chiro Pagadiko pa France, bonjour, bonjour, may the good Lord bless you. Jeremiah Magidi, may the good Lord bless you. Eva Jairos, God bless you. Thank you so much, guys, for tuning in. So, zvese zvanga zviri zvaMephibosheth zvakaiswa muruoko rwaZibha nekuda kwekuti akasvika pakufadza nekubata moyo hati yamambo, kuti although I'm running away, but there is still somebody who still trusts that I'm still anointed to rule Israel. I still carry the grace, the authority and the power, although I'm running away. Munguva yekuti David ari kutiza hondo, makava ne opportunity yekuti David agone kupawo Zibha zvinhu zvikuru zvinokosha. Hama dzangu, kune nguva nemukana unozvipresenta sekunge it's not the right time. Pane nguva yaunonzwa kuora moyo nekuneta pakunamba kuti inzwa sekunge Mwari vakusiya. Vanoramba vari Mwari. Vanoramba vari Mwari, vakatendeka, vakarurama, vamasimba ose nguva dzose. Munguva yekuti Jesu une mavanga, iye ndiye anoporesa, the healer. But paakava nemavanga, there was an exchange yekuti isu kurwadziwa kwedu taakuporeswa nokuti iye ane mavanga. So healing yedu yakauya pamavanga ake. By the stripes of his wounds we were healed. Zvoreva kuti zvinoitika pana Kristu zvinoita sekunge iye ari kurwadziswa, ari kukuvadzwa. Gamba zvazvinoreva ndezvekuti kukuvadzwa nekurwadziswa kwedu kwaakupera nekuda kwekuti kuri kutangawo paari. Kanzana kuri zvakanaka pana. Mukutuka kwake, mukurwadziswa kwake nemukurohwa kwake, mune favor nenyasha dziri kutapukira kwatiri. Jesus as a person akarohwa akava nemavanga. Mavanga iwayo akava nechirevo kwatiri chekuti by the stripes of his wounds we were healed. Zvoreva kuti pane opportunity, pane favor inouya kwatiri nekuda kwekuti pane zvisina kunaka zviri kuitika paari. Kurohwa kwake nekushungurudzwa kwake kuchitiunzira rugare.
Zvoreva kuti mukunamata mune nguva yekuti unoona sekunge Mwari vatisiya hapana zviripo. Picture iyoyo nenguva iyoyo wakaipa zvaanoda ndezvekuti uregere kunamata Mwari. Kana ndichireva kunamata handisi kutaura munamato, ndiri kutaura kunamata, kuita zvinotaura Mwari, kurumbidza Mwari, kuonga Mwari. Why? Because nature yemunhu asiri led by the Spirit of God. Ukamuona akuwoshipa, akurumbidza Mwari, pane zvakanaka zvaitika, pane zvinomufadza zviri kuitika. But when things are not okay, the heart of worship inofa, inotsimbirirwa nemarwadzo. But I've come to tell you this: greater opportunity, greater blessing inoflowa kana zvichiita sekunge hazvina kumira zvakanaka, sekunge Mwari vakusiya uri mupain. When you worship God in pain, une zvaunodenha mudenga, une nyasha dzaunogona kuwana, nekuda kwekuti zvinoreva a dimension iri greater of faith. Kutenda kunoratidzwa, kunomanifesta zvikuru sei kana zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka, zvichirema, zvichirwadza. Iwo ufugama woti Mwari makanaka, Mwari makatendeka, mutsvene kudzwai ongwai. Zvine zvazvinonominister. Paul and Silas vari mujere, sheni dziri mumaoko akasungwa, masuo akavharwa. They began to praise and worship God. That was not the right opportunity or the right time. They were supposed to cry, but Bible wrote vakarumbidza Mwari. And there was an earthquake. Hama dzangu chinhu chinonzi earthquake, panenge pashanda simba zhinji, kuvhurwa kwemasuo ese, kudonha kwecheni. That was a greater miracle. But yadenwa pakuti kudii, kune vakafunga kurumbidza Mwari panguva yekuti it was not the right time. Pa common sense, it was time to cry. As vakati, we are not going to cry, but to worship him, to give him praise, to give him honor. Kurumbidza Mwari munguva yekutambudzika kunodenha zvakakura zvausingagoni kuwana paunorumbidza Mwari when things are okay. Let me put it that way. Nguva yekuti yaunopfugama uchitenda nekurumbidza Mwari, zvinhu zvakakuomera zvichinetsa, iwe uchinamata nekurumbidza Mwari, pa stage iyo yekuti vanhu vakakutarisa vanoti unofirei, hapana chiri kufamba wani, unonetsekerei kuramba uchienda kuchechi, ona upenyu hwako huri kuita wese. Hama dzangu pazviri kuita wese, pazviri kurwadza nekurema, anoramba ari Mwari. Nguva iyo inguva yekuti ukamurumbidza, ukamuonga, pane zvaunodenha munyika yeMweya. David hapana paaigona kuti ari mupalasi make ongoti Ziba, tora zvese zvakapa Mephibosheth. But David wakareleasa a greater blessing to Ziba when he was running away from Absalom. When he was running away from Absalom, ndo pakava neopportunity yekuti Ziba agone kuva neimwe pfuma neimwe favor. 2 Kings chapter 13. Munoona kuti murume anonzi Elisha kurwara, akuda kufa, ane favor ne blessing nenyasha dzaakapa kuna mambo. Mambo Ahazi vauya kuzoona Elisha achirwara, vakaudzwa zvekuita a prophetic action yaita kuti vagone kukunda hondo dzese dzichauya even Elisha asisipo. Kuda kuti Elisha akati, mukurwara kwangu I still carry the grace and the favor yekuti ndikupe victory mu future. Elisha waiprofita, waita zvizhinji, but pane nguva yaakava neopportunity yekupa greater grace kuti mambo vazowina hondo dzese dzichauya. But during the time yekuti he was now sick, mambo vakatoya vachichema kuti Elisha ari kurwara, but havana kuziva kuti mukurwara imomo mune opportunity. Even mukufa kwake Elisha, kune murume akakandwa muguva akaita back to life. Kune dzimwe nyasha, kune imwe favor yakavigwa muchinhu chaunofungidzira kuti kana musituation yausingatarisire kuti pangangobuda favor ne blessing pa situation yakadai.
kunamata nekurumbidza Mwari in hard times, munguva yekuti zvinhu zvakaoma, pasina a picture yekufamba kwazvo zvinhu zvichirema. That's a picture of greater faith. Nokuti on the picture iri mu natural realm, I picture yekuti unoneta. Hama dzangu zvinonetesa zviriko. Zvinopa vanhu kuneta zviriko. Wakaipa unotirwisa, unopresenta ma situations ekuti wega unonzwa kuti now I quit handichazvikwanisa. I've come to tell you this. Tevera pachikomo chenyasha sezvakaitwa naZibha. David ari kutiza but maari mune nyasha. Unodenha zvizhinji ukanamata Mwari musituation inorema nekunetsa, inooresa moyo, womira pasituation iyoyo woti Mwari munoramba muri Mwari. Zita renyu rikudzwe riongwe mukurema nemukurwadza kwazvo. Une nyasha dzaunodenha zhinji ukagona kurumbidza Mwari musituation ine kurema kunorwadza kwakadaro. Paul and Silas vakaworshipa Mwari. Havasi muchechi, haisi time yeworship, vari muprison, vaine chain, vakaworshipa Mwari. Zvikadena simba raMwari rakanyanya. Kune zvizhinji zvinoriliswa musituation yausingafungidzire kuti ingabuda zvizhinji. Shoko rinoti unless the seed dies, mbeu ikasafa haigoni kubereka zvizhinji. Zvoti kune zvimwe zvizhinji zvakavigwa muprocess inenge kufa, muprocess inenge kurwadza kana kurema, munenge makavigwa a greater and a higher blessing. Ndaona Mwari vachiita zvinhu zvinenge muupenyu hwangu. Munguva nemusituation yekuti unofila kuti apa hapana chinobuda zvinhu zviendeke. But Mweya Mutsvene unoramba achikusunda to continue to save, continue to worship God. Neimwe nguva yekuti people they can even abuse you. Moza pane nguva yekuti unenge uchishandira Mwari, but vanhu vokushandisa munguva yekushandira Mwari. I don't know kana uchizikisa. Panguva yekuti you are serving the Lord, uri kushandira Mwari, and people will abuse you in the name yekuti you are serving God. I've passed through such a time yekuti une a heart to serve God, and people will just abuse you in the name yekuti you are a pastor, just do this because you are a man of God. Vanhu vanogona kukuabusa, but don't lose heart. Continue to save, worship and honor God. Why? Because kuzviita munguva inorema ikaoma kudaro zvine zvazvinominister pathrone yaJehovha. Mbavha payakati kuna Jesu, Ishe kana makuuya muumambo hwenyu, kurati yakaona ushe even muna Jesu ari pacross, muna Jesu ari papain. Jesu akati, what I need to give you now, haisi miracle yekuti udzoke back on earth, I grant you paradise. The best chinhu chatingadisa muupenyu kuva muparadiso is to make heaven. Opportunity iyoyo yakapiwa rimvetsotsera yapa cross. Why? Nekuti akava nemeso asina kumudzivisa kana kumutadzisa kuona ushe hwaMwari even mutime yekuita sekunge azvioneke. Vamwe vane zvavaiona, vamwe vane zvavaitaura against Jesus, but mbavhai yakatarisa kuna Jesu ikati, Ishe kana makuuya muumambo hwenyu mundirangarire. Jesu ndokubva aisa a promise yedenga, a promise yeheaven. Ndichange ndiinewe muparadiso. Kureva kuti the best yaKristu chaakapa munhu chakakura idenga. Akarireleasa papi, akaripa papi when he was in pain. Aine zvipikiri, ane kurwadziwa, ndo paari kupa denga kumunhu agona kutenda nekuona kuti uyu ndiIshe. Ishe kana makuuya munhu mambo hwenyu mundirangarire. Hama dzangu, time, nguva yekurumbidza Mwari nekuonga Mwari ine ropafadzo rakakura is the time when things are against you, when things are not okay. Why? Nekuda kwekuti wakaipa unoda kushanda ne situation iyoyo
wakaipa unoda kushanda nesituation iyoyo kuti urambe Mwari, kuti usarumbidze Mwari, kuti usanamate Mwari. Bouncing back here Job, strength yakabva pakuti mune zvese zvakaitika against his life wakaziva kuti Mwari ndiMwari, ndinofanirwa kunamata nekurumbidza Mwari. Wakaipa maattacks ese aakaunza against Job aida kuti mukurwadziwa murume uyu arambe Mwari, asanamate Mwari. But pane zvese Job wakaramba achiwoshipa nekunamata Mwari, akadenha zvakakurisa. Bible rinoti the end part yelife ya Job was greater and better than the first part. Imagine the devil was against wairwadziwa nekuona pfuma nekubudirira kwa Job at first, akaataka zvese. But nekuda kwakuti Job wakaramba akamira nekutrasta muna Mwari, his end, the last part of his life, yakava greater and better. Zvabva pakuti kudii? Zvabva pakuti Job unoramba akamira mukutenda nekuremekedza Mwari despite pain and hard times. Rumbidzo munguva yekuoma kwezvinhu ipicture yefaith yakakura inodenha nyasha zhinji kuti dziuye muupenyu hwako. Job 42 from verse 12. The Lord blessed the latter part of Job's life more than the first. The Lord blessed the latter part of Job's life more than the first. Kana Bible ratanga kutsanangura kuti Job anga akapfuma kubva pavhesi yekutanga, rozoti pano the Lord blessed the latter part of Job's life more than the first, zvoreva kuti akawana a greater and a better blessing at the end. What was the secret iri pakati mukurwadziswa nemukuremerwa nemukuoma kwezvinhu? Wakaramba akamira pakuti Mwari ndiMwari. I cannot curse God, but I can only worship Him and trust Him. Though He slay me, but I worship Him. Zvizhinji zvinodenheka musituation yekuti ukaitarisa inoita sekunge it's not the right situation, the right atmosphere to worship God. The later part of Job, he was blessed more than the first. The secret iri pakati yakadena that greater and better blessing. Wakaramba wakamira mukurumbidza nemukutenda Mwari. Hama dzangu, kurumbidza kuremekedza Mwari musituation iri kukuremera yakakuomera kudaro, zvino register greater faith and trust in Him. Kurumbidza nekuremekedza Mwari in hard times kunodenha ropafadzo yakakura, kunodenha ropafadzo yausingagone kuwana paunoremekedza, paunorumbidza in good times. Why? Because in hard times panoburitsa a picture of trust, a greater picture of faith. Wakaipa zvaanodawo muhard time ndeyekuti unete, uore moyo, unzwe sekunge haasi Mwari. I've seen people worshiping God vari pama wheelchair. I've seen people worshiping God very blind. I've seen people worshiping God vaine ma challenges. Why? Kune chaka minister mavari kuti although I'm in this challenge, He remains God. Anoramba ari Mwari. At your stage, at your level, you need to keep on trusting and believing in Him. Oza vamwe situations dzinokuoresa moyo nekukunetesa kuti usanamate Mwari isituations kuti vamwe vakapinda madziri vanoona sekunge hapana chingavatatise kunamata Mwari nokuti vari musituation iri worse. Imagine a blind man worshiping God. Imagine somebody on a wheelchair worshiping God. Imagine somebody ari kutorwara but still worshiping God. What can hinder you? What can hinder you to give Him praise and to give Him honor? There is a greater blessing when you worship Him in a time where everything is contrary, is against your life. Remember, the best yake
yaakapa munhu pacross, he was in pain, but akaririsa blessing in favor kuti ndichange ndiine paradiso. Ziba wakatevera King David vari kutiza Absalom, but mukutera kwaakaita akasangana nefavor yakakura nekuda kwekuti wakaramba wakamira namambo even when the palace was taken over by Absalom. Hama dzangu, Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Have a blessed week. Mwari vakukomborerei, masuwa azarurwe, nyasha dzibirurwe muupenyu hwenyu. Mushawe chinokumisai kurumbidza nekuremekedza Mwari, nokuti Mwari vanoramba vari Mwari, vakatendeka nekururama. Musituation inorema nekurwadza, ngavapiwe mbiri nechipo cheupenyu, nokuti ndiwo Mwari murwiri nemuchengeti weupenyu hwedu. Father, I pray over the viewers. Ndataura nyasha nekubata kwenyu zvavanoshuvira nekutsvaka zadzikiswe muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Mighty situation, may the good Lord bless you. Thank you so much. Mwari vakuitirei nyasha zvikuru. Sister Evangelist Gatawa, God bless you. Sister Sylvia Dumbu, may the good Lord bless you. Mai Mukwena Muguti, may the good Lord favor you. Blapimba Zamfumuanga, God bless you.